Soroi tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa tsika dzevatema. Muchirongwa chanhasi ndoda kumbotaura nezvemuimbi ari pamufananidzo kumusana kwangu uyo, muimbi anonzi Silent Killer nekambo kake kakaimba kanonzi Midzimu, asi vazhinji vanokadaidza kuti Midzimu Isina Skiri. Ngatimbonzwa mbichana kambo aka. Misina vira yambo kwa sorova ngoma ikaita wombiri. Midzimu isina skiri, midzimu isina vira yambo kwanisa udyara miti yekuti tiwane mumvuri. Midzimu haina skiri, midzimu munhu wakafa sino kwasonyora wiri. Midzimu yekuti aizive mangoma kuti chiche nonzi kilikili. Kambo katabva kuteerera aka akasi kambo kamanje manje, kambo kakaimbwa kare muna 2020 kakaiswa pa YouTube musi wa 7 April. Pakaimbwa kambo aka akana kuwana vanhu vakaona kambo aka vanodarika 9000. Vanhu vazhinji vazotarisa kambo aka vanhu vamanje manje. Saka kwemakore matatu kambo aka kanga kasina kutariswa kana kuteererwa nevanhu vanodarika 9000. Ko kambo kanonzi Midzimu, kakunzi Midzimu Isina Skiri, kanombotaura nezvei? Kambo aka kana tikakateerera, dingindira rako guru nderekuti midzimu vanhu vakafa vasina kana kumbokwanisa kuita chimwe chinhu. Vanhu vakafa vasina kana kumbokwanisa kunyora wiri. Vanhu vakafa vasina kana kumbokwanisa kusima miti. Saka Silent Killer anoti midzimu vanhu vakafa vakasaririra zvekuti handinganamati kana kuteverera midzimu. Chokutanga, hatinamati midzimu, tinopira kumidzimu. Tinonamata Mwari kuburikidza nevadzimu. Ndicho chinhu chokutanga. Masvondo akasiyana siyana, kana kuti rega nditi different religions, zvitendero zvakasiyana siyana, zvinonamata Mwari, asi vamwe vanonamata kuburikidza nemuna Jesu Kristu, vamwe vanonamata kuburikidza nemuna Muhammad, vamwe vanonamata vachingoti Mwari waAbrahama, Mwari waIsaka. Saka vanhu vese vanonamata Mwari, asi vane pamwe pavanoti tinonamata nokuburikidza mune chakati. Saka isu tinoita zvechivanhu, tinotenda kuti kuna Mwari, asi tinoda kusvika kuna Mwari tichiburikidza nekuvadzimu vedu. Ndizvo zvatinotenda. Ko naurwa yokuti madziteteguru edu akanga ari vanhu vakanga vakasaririra, tinoti chii? Zviri pachena panhaurwa iyi yokuti madziteteguru edu vakanga vakasaririra ndezvekuti muimbi uyu anonzi Silent Killer haanyasi kuziva nhoroondo yechitema. Zvinonesa dzimweni dzenguva kuti upinde munhaurirano chero mudebate nemunhu asinganyasi kuziva nhoroondo. Regai ndimbokupai nhoroondo yemadzitateguru edu kuti yakamira sei. 1. Great Zimbabwe. Great Zimbabwe yakavakwa noumwe unyanzvi. Great Zimbabwe yakavakwa noumwe unyanzvi hunonetsa. Great Zimbabwe yakatoita kuti varungu pavakaita colonize kupamba Zimbabwe, vakaiti yava Rhodesia, Southern Rhodesia, vakafoma a company yainzi the Ancient Ruins Company kuti vauya vaite research and study Great Zimbabwe kuti yakambovakwa sei, nokuti hunyanzvi huri paGreat Zimbabwe hune yatoti pachirungu precision. It is very precise. Ukatarisa the conical tower, it is an architecture which is precise. Ukatarisa iyo nonzi the great enclosure, it is an architecture iri very precise. Asi vanhu ava hongu vanga vasina mawiri, vanga vasina mota, vakanga vasingagoni kunyora, asi zvavakaita chero tikati iye Silent Killer anoti ndinogona kunyora, chitevedza zvakaitwa in the 11th century, haazvikwanisi. Even the modern people vanonetseka kuti vavake a same thing or architecture yakaita seGreat Zimbabwe. Saka ruzivo rwuri paGreat Zimbabwe rwakataridzwa nemadzitateguru edu, ruzivo runotaridza kuti vanhu ava vakanga vasina kusaririra. Great Zimbabwe ine a drainage system. Tinenge takutenda kuplumbing kaipapo.
drainage system iri paGreat Zimbabwe chero kukanaya sei hapaiti flood, nokuti yakavakwa ine drainage system yakakwana. Saka kusaririra kwamadzitateguru edu kuri papi? Atidi kutaura zvinhu zvisina research. Tiri kutaura nhau yeGreat Zimbabwe because chinhu chakati study chakavakwa nemadzitateguru edu, chinozikanwa kuti chinhu ichi chakavakwa namadzitateguru edu. It is a great monument. Inototi matourist varungu ivavo vanonyora mawiri acho ivavo vanotouya kuzoona nekuti chinhu chakavakwa neunyanzvi. Chepiri, zvanzi handifi ndakateerera kana kuteverera kana kunamata midzimu vanhu vakafa vasina kumborova mangoma. Zvakanaka, hongu madzitateguru edu anomboridza zimdanso, asi ruzivo rwemusic rwavakasiya handeipambira. Mbira music imusic inoridzwa chero nevarungu. Mbira unodziona dzichiridzwa chero nevarungu. Vanhu vanoridza mbira vakaita sana Thomas Mapfumo, vakaita sana the late Mbuya Stella Chiweshe, vanhu vaenda kunze kwenyika vachinoridzira varungu mbira idzodzo, varungu vachiterera mbira idzodzo, vachitamba kumbira idzodzo. Pairidza Mapfumo varungu vaisumuka vachitamba. Ukaona uchienda kuEngland uchiridza zimdanso murungu achisumuka achitamba, unenge uchigona. Hatisati tamboona mavidhio evarungu vachisumuka vachitamba zimdanso. Kana vaimbi vedu vakaenda kuUK vanenge vachinoridzira maZimbabweans ari kuUK. Kana vaimbi vedu vakaenda kuAustralia vanenge vachinoridzira vatema vari ikoko, kwete varungu. Varungu ivava vanotobhiga mbira, havatozivi chinotonzi zimdanso, havana basa nayo, asi mbira vanotodzibhiga. Chero ukaenda kuzvinyorwa zvakanyorwa nevarungu vachinyora about Zimbabwean music, havasii nhau yembira, havambotauri nezvezimdanso, havatoizivi kuti kune chinhu chinonzi zimdanso. Saka tiri kuti zvinhu zvakasiyiwa namadzitateguru edu, that which was left behind by our ancestors, by our forefathers, the mbira instrument is appreciated even by the wise. Vamunoti vavo ndo vanhu vacho vepamusoro. I say in most cases varungu havasivo a measure yokuti chinhu chakanaka here kana chakaipa, but ngatitaure zvikuimbwa nemuimbi uyu kuti ari kuti zvechirungu ndo zvakanaka zvaitwa nemadzitateguru edu zvakasaririra. Ndiri kuti the mbira instrument yemadzitateguru edu is appreciated nevarungu. Saka anenge akasaririra apa ndiani? Muimbi wezimdanso kati muimbi wembira? Handezvo zvega zvakaitwa nemadzitateguru edu. Madzitateguru edu kana tikaita research tinozoona kuti vakanga vakutogadzira pfuti. Tikaenda munhoroondo yefirst Chimurenga kune vakaita nhoroondo iyi zvakasimba, vanonzwa kuti madzitateguru edu akarwa hondo achishandisa anonzi matrade guns, pfuti dzavaiwana kuburikidza nokuchinjana kana kutenga vachichinjana nemaPortuguese neanonzi mablunderbusses. The blunderbusses ipfuti dzaigadzirwa nevanhu vatema. Saka tine vanyori vakanyora pamusoro pevanhu vatema vachigadzira pfuti dzakagadzirwa nevanhu vatema. Kana tikaenda kuna Bishop Ned Bruce anototiudza kuti pane imwe pfuti yakaona yakanga asati amboona pasi pano, yanoti yakanga ine mazo, yaitoti mumwe munhu aisenga emazo, mumwe munhu ari kumashure achizoridza. Saka madzitateguru edu, the forefathers, vakanga even vari advanced munyaya dzekurwa. Havana kungogadzira mapfumo chete, havana kungogadzira miseve chete, vakasvika pakugadzira pfuti. Tikaenda kune munyori anonzi Colin Harding anototaura kuti Hardwig had a Mashona gun which was far much older than him. Vatema vakanga vatova advanced. Ndiyo Midzimu Isina Skiri kaituta nezvayo. Midzimu Isina Skiri yakavaka Great Zimbabwe. Midzimu Isina Skiri yakagadzira mbira instrument inoitwa appreciated nevarungu. Midzimu Isina Skiri yaigadzira pfuti. Vamwe vaimbi variko
havasi vanhu vanoita research, vanhu vakanetswa nechikoro, vanoneswa nechikoro vasina knowledge. Vamwe vaimbi variko vanhu vanongoti kana varova mutoriro votomanya mustudio otongonoimba chero zvaanoda nezvisina meaning. He can sing or she can sing anything including nothing. Saka muimbi uyu ari kuti uyu hana skiri, iyi yari kuita iyi ndiyo inonzi skiri here. We need research kana tichitaura zvimwe zvinhu zvatisinganyasi kunzwisisa. Munhu unomboita uchiresearch chako womboona kuti zvanoda kuimba izvi zvine musoro here kana hazvina. Usangonomanya kuimba kuti asoti uri kutaura uri pabhawa, nokuti ndangotaura zvidimbu zvishoma zvemadzitateguru edu zvinozikanwa nezvisinganyasi kuzikanwa navanhu vakawanda. Asi ukazoenda munhoroondo uchatoona kuti kwakanga kune imwe tsika yokuti kana munhu akafa achivigwa kwairidzwa pfuti. Pfuti idzodzo dzairidzwa ipfuti dzakanga dzakagadzirwa nevanhu matema, asi pakazobhaniwa pfuti in 1897 ndipo pakatanga kunzi pfuti hadzicharidzwi pamariro, asi kwese uku dzairidzwa pamariro. Pfuti idzi it's a sign yeprogress yemadzitateguru edu, ivavo vanonzi vakafa pasina skiri. Ndataura about Great Zimbabwe, ndataura about the mbira instrument. Zvese izvi zvinhu zviri appreciated nevarungu vacho ivavo vavanoti vane skiri. They appreciate kuti zvinhu izvi zviri advanced. Mbira instrument ine manotes. Midzimu isina skiri. Ameno kuti ko iyi ndiyo skiri yacho here yavari kutitaridza apa.